Yezvatinodya neutano. Nhasi ndati rega ndimbonyanyobata-batawo vasikana. Kwai nevanhu panonzi pachikoini paFacebook ipapo. Iwe Maikwari unonyanyofarira vanhurume ndowaunongotaura nezvavo chete, ko isusu hatidiwo here zveutano? Ndikati makambovhunza here? Asi ndakabva ndanzwa kuti ayo rega ndiende ndimbononhonga tunhu tushoma-shoma. Chokutanga, kwai tinotambura nenguva iya yekunhingirika. Vasikana vakuenda kunguva. Ndinorwadziwa, ndinoita makremsi. Ndikati aiwazve, utano huripo muchikafu. Unofanirwa kumwa tii. Gadzirwa nemasamba yoga. Unewo wosanganisa manje. Vakaita zvavo vakagadzira tii iyoyo. Unewo wotora iyoyo yauri kuda kunwa iya kuma3 kana kuma4. Wotora tumashizha tushomanene woisa mukati macho imomo. Asi shuga kwete. Shuga haidiwe. Mashizha acho ndeapi? Kune aya amuri kuona andakabata panapa. Inonzi wemuwood iyi, vasikana. Wemuwood. Inovava zvokuti dhu. Ipapo handimbokunyeberai. Koita iri riri papa rinonzi yaro. Yese yamuri kuona. Handiti. Saka either uri kushandisa iri kana kuti uri kushandisa iri. Kwete ese pamwe chete. Iri harizi rokutamba naro too much. Nekuti rine zvimwe zvinhu zvarinozoita zvakawanda tichazotaura pamberi apo. Kunyanya iri ndoratichanyanyaoshandisa. Kungotora mashizha 2 3 sezvizvizvi mashomanene. Tswanye mukakapu kako kaya ketii tsve, yonyatsomwirira chimwirira kuhuvaviro hunoita ihwoyu. Wonwa manhingiriki tii yako iya. Unoimwa kangani uchitanga, ngatiti kuseni nekumanheru woenda kunorara. Ichaenda kunoregulata maperiodzi ako kuti arege kurebesa zviya zvokuita 8-10 days uchisunungukawo pane vamwe. Ichaita kuti flow yacho irege kuva too heavy kana kuti kuwanza kuya uku. Inobatsiridza izvozvo. Number 3, saka tiri kuti yobhalansisa futi mahormones anokonzeresa kuti unge uri kurwadziwa iwayo. Tombotaura izvozvo zviri zvitatu. Number 1, kuregulata kuti mazuva aite mashoma. Number 2, kubetseredza kubvisa makremsi aya. Number 3, kuti rirege kuwandisa. Kuti zviya zvokuti unenge wakagara wonzwa aiwa. Saka wemuwood ndiye shamwari wedu. Kana usingakwanisi kumurima, enda unotsvaga tii unoziva kokuti wana. Ndinotenda zvikuru nekuteerera kwenyu. Muve nezuva rakanakisa madzimai, uye Mwari akukomborerei.